vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe messages. The following message that you are going to be listening to aite kuti munge muchizoiteerera kana muri panzvimbo pekuti panenge paine vanyarikani. Hey, zvakangoma azvo veduwe. Rekedzai tiva tapinda messages acho iwawo. Pane rimwe voice note iro randakatumidzirwa nezuro nevamwe vanzvadzi vedu, saka ndakabva ndazotanga kutype up that voice note iro ravakanditumidzira. So hanzi mukomanashi ndeipi yenyu? Ndauyawo nenyaya yangu. Laughing emojis. Mujolo uyanyisa. Chinzwai mukomanashi manje. Zvakaitika ndiri munhuwo atoriwo nemurume wake paya. Zviya zvekuti wasangana nemunhu obva akuti no sex before marriage. Muzongoerekana maroorana. Then pakuroorana paya wakuona kuti hapana. Munhu anongoita wejongwe. Kana aita wejongwe obva atopedza. Munhu kungomubata, munhu atopedza zvake. Apa iwewe semunhukadzi unenge watova pahigh peak manje. Apa hapasisina kuti uzoti second round hakuna. So ndakabva ndagara ndangova munhu ainge ava kungogara angori munzara paya. Munongoziva kuti kana munhu uchigara uine nzara yebonde unopedzisira wava kungoita mamwe mazihasha. Munoziva, saka life ndo life yandainge ndava kungorarama. So ndakazoenda kusummer camp. Ndakati ndaenda kusummer camp kuya ndokubva ndazosangana neumwe mufesi uyu ndokubva ati kwandiri ndeipi. Saka nzvimbo iyo yatakanga tiri inzvimbo yekuti kwaisatombotaurwa chishona nekuti inini handigari muZimbabwe. So ndakabva ndamuti hai, akabva ati ndati ndeipi. So ndo pandakabva ndazoona kuti no man, munhu uyu anototaura chishona. So ndakabva ndamubvunza kuti ko muri sei, ko munotaura shona, munobva kupiko? Iye akabva ati anobva kuCongo. Ndikati okay, makadzidzira shona kupi? Akabva ati ndakambogara kuZimbabwe. So me and him, we became friends. Nemufesi uya takabva tazotanga kutaura paWhatsApp and he was very very good to me. So ndakazotanga kuita open up nyaya dzekumba kwangu, kuti kumba uko zvaunokuona hakuna kana chiriko, hakuna bonde. Murume anongoti kana akangodai anenge atopedza. Saka handichazivi kuti ndoita sei, because zvava kundipa kuti ndigare ndiri munhu anenge aine hasha, because anenge andidena obva andisiya futi asina kana kumbondipedzera. So tainge tava kungotaura nyaya idzi nemufesi uyu. Iye ainge achingondipawo matips paushamwari achiti try this, try that paushamwari. Asi pamatips ose awo ainge achindipa hapana kana chimwe zvacho chakamboshanda kumba. So one day mufesi uya akabva ati kwandiri ndinge ndichizouya kumba kwake. Akabva ati inini nemukadzi wake, akabva ati inini nemukadzi wangu, we are inviting you for breakfast. Ndakabva ndabvuma cause ndakaona pasina problem. Ndikabva ndatoenda zvangu kumba kwake. So ndakasvika akabva anditi gara pasofa. So ndakamubvunza kuti ko mukadzi wako ari kupi? Akabva ati ari kuuya aenda kunotenga chingwa kumashops. So takabva tagara pasina kana time. Mufesi uya akabva auya ndokubva agara zvake paside pangu. Akabva azondivhura makumbo. Ndokubva ndati ko uri kuitei? And time iyo yaakandivhura makumbo yainge itori wrong time, nekuda kwekuti chikara chainge chitori mudenga. Mufesi uya ndopa akabva azotanga kuisa zvigunwe zvake. Akati achinoisa zvigunwe zvake pasikarudzi pangu, ameno zvaainge ava kutanga kuita nezvigunwe zvake pasikarudzi yangu. Ndakabva ndazoproducer ndikati panapa ndazoshandisirwa juju mushonga. Munoziva mukomanashi
kutaura chokwadi ndakanakirwa zvekuti handisati ndakambosvika palevel iroro mulife mangu. So ndakati ndanakirwa kudaro ndokubva ndazvibvunza ndikati kasi ndazviitira weti here, chii chiri kuitika? Sofa revanhu zvino rainge raita kutota. So ndakabva ndangobuda mumba umu ndikabva ndatanga kumupopotera ndiri munzira ndichiti uri muroyi wemunhu, nekuti zvainge zvakaitika panguva yacho ndakafunga kuti zvimwe kuda ndainge ndatoroyiwa, nekuti ndainge ndisingazivi kusangana nezvinhu zvakadaro, nekuti inini ndaisatoziva kuti kune imwe iyo yavanoti squatting iya unenge wakangojaira kuva nevanhu vekuZimbabwe vasingazivi malevels iwayo. Kunyangwe mukabvunza varume vari pano mukomanashi kuti G-spot yemukadzi iri papi, havazivi kana chinhu. Ndiana abhero ava avatombozivi izvozvo. Saka murume uyu akazondiitira zvinhu zvakandishamisa, munoziva. So akazondisendera mavideos akati ona, haisi juju, hausi mushonga, zviriko zvinhu izvi, inonzi squatting. Ndikati handisati ndakambozviitwa ini. So takazoronga kuti tinge tichizosangana futi. Takabva tazosangana futi. Mukomanashi ndakanga ndangojaira kuti munhu anongouya kawani mulife zvobva zvatongopera zvakadaro. So akabva aita zvikare izvozvo zvesquatting 2 times ndichiproducer. Iye paakazouya kudai akaramba achingoita ndichingoproducer. And when I looked at the time yakaitika zvinhu izvi yanga yakareba for 30 minutes and I didn't know kuti munhu anotoproducer kakawanda kudaro. So ndakanakirwa zvekuzotosvika pakutokanganwa kuti kumba uku kwainge kuine murume. Takabva tazotobhuka nenzvimbo yekunorara, and that night yainge iri romance and sex ndichiita iyoyo inonzi squatting. Ndakanakirwa mukomanashi ndikati kumba ndokuchauya kuno. Ndakafonera murume wangu ndokubva ndamunyepera ndikamuudza kuti ndainge ndaenda ku all night prayer. Mufesi hameno zvaakataurawo kumba kwake tichibva tarara zvedu, asi takangorara usiku hwose tichingonakirana. Ndainge ndisati ndakamboona munhu anonaka kudai, munhu anokwira kudai kusvika palevel rakadai. So kudanana kwedu kwakawedzera. Takaudzana kuti ngatingodananai tichidzokera kudzimba dzedu, no strings attached. Izvi ndezva 2013 kusvika 2017 tainge tichingoita saizvozvo. So ndakazosvika pakupiwa nhumbu. Nyaya dzacho dzakawandisa kani mukomanashi. Kana kuri kumba ndainge ndava kusatokwirana nemurume, ndainge ndava kutoboyekana naye kuti munhu anotadza kunditundisa, munoziva. So pakazobata nhumbu yemufesi uya ndakati zano nderipi, handina kana imwe way out than kubvisa nhumbu. Chandaisada kuzochengetesa mumwe murume, mwana asiri wake, uye ndaida kuramba ndiri pamurume wangu. So ndakataura nadokta wangu. Mushure mekunge ndataura nadokta wangu kwava kuzochibvisa nhumbu iya, takabva tazoramba tichingodanana inini nemufesi wangu uya. Nyaya yacho yakuenda kumapena. Mufesi wangu ange ava kutoda kuti ndinge ndichizoita second wife yake. Akabva azotanga kukonzeresa maproblems. Akabva ati kwandiri, ndiri kuda kuti iwewe unge uchizorambana nemurume wako. Iye ainge achida kuzondiroora mushure mekunge ndazorambana nemurume wangu. Achitaura neni apo paainge achindiudza kuti ndikuda kuti ndinge ndichizokuroora, akabva ati yes, I know kuti ndakambodanana nevakadzi mulife mangu, asi handisati ndakambodanana nemukadzi anotora kwiro yangu sezvaunoita. Vakadzi vandakasangana navo pabonde vainge vachiti paya pandinenge ndichisangana navo pabonde vaiti unondiuraya, siyana neni, nekuti iye anotozviita zigafa pakukwira. Saka akasangana neni ndokubva, saka akati asangana neni akabva azotoshamisika kuti kutori nevakadzi vanokwanisa kutoshingirira kutokwirwa the whole night. Akabva ati kana kumba kwake hanzi kana ndikatokwira 1 round ndinenge ndava kutonzi chidzika, but iwewe hanzi unoramba wakangotivirira uchingonakirwa. Apa uchinakirwa unenge uchingouya waya chete chete.
So takazongoramba tichingonetsana until one day ndainge ndaenda zvangu kuprayer. So ndakasvika ndokubva ndazoshamisika ndichiona kuti kuprayer kuya mufesi uya ainge ariko, kutoona kuti aizve mufesi ainge atori kumberi achitolidha prayer. Ndikati aizve ko ndeipiko iyi? Akabva ati ya ndo chechi yangu, ndiri evangelist ini. Ndikati it's okay. Eniwo ndaitowawo kumberi apa ndainge ndichitoimba kupraise and worship. So pakati peservice iye mufesi akabva azondinyorera message. Akandinyorera message achiti buda izvezvi uya kumotikari kwangu right now. Ndakabva ndabuda ndikabva ndaenda kumotikari ndokubva tazotanga kudriver. Kubva pachurch tikabva taenda paparking ndokubva tazonokwirana zvedu tiri mumotikari tiripo paparking. Akomanaka takanakirana musi wacho, takati tapedza kunakirana ndokubva tazodzokera zvedu kuchurch. Akati tasvika pachurch akabva azoti iwewe zvauchaita ndezvekuti uchazopinda muchurch but after 10 minutes cause hazviiti kuti tinge tichizopindirana at the same time muchurch. So ndakabva ndaita sekudaro. Hapana akafungira. Mukadzi wake nemurume wangu vose vainge vatorimo muchurch imomo mufunge zvenyu, but hapana kana akambozvifungira kuti pamwe tainge tiri tu kunze uko. Akabva azoenda kumberi mufesi wangu ndokubva azotangidza zvekare kuleader program. 2019 mukadzi wake akabva azoona mamessages mufoni yemurume wake, manude pictures angu. Akabva azondifonera mukadzi uya ainge achiita kundishura. Akati uri hure, uri kudanana nemurume wangu nguva yese iyi. So ndakabva ndatsamwa kuti iye ainge anditi ndiri hure. Mukomanashi kana watova muchihure unenge wava pastage yekuti unenge wava kusatombotya zvamuchose, unenge watova nechivindi. So ndakabva ndazomufonera back. Ndakati ndamufonera back ndakabva ndamuudza kuti this must be your first and last time uchindituka kuti ndiri hure, cause ukanditaurira futi mawords iwayo ndichanyatsokukurakidza uhure hwangu hwose, plus inini ndiri kutokubatsira because iwewe haukwanise kupa murume wako bonde, haukwanise kupa murume wako bonde kana maraundi 2, nekuti inini ndinorara ndichikwirwa nemurume wako. Apa achindikwira kudaro anenge achindidhambisa futi. Sometimes kana ndabva mukukwirwa nemurume wako ndinototadza kutogara ende ndinenge ndichiita pose pandinenge ndichiita wet ndinenge ndichinzwa kuzasi kwangu kuchipisa. Apa ndinenge ndarara ndichikwirwa the whole night nemurume wako. Right now wava kuuya pano uchindituka kudaro. Saka kana ukangozvitaura futi izvozvo ndiri kuda kuzokugadzirira size. Uri kutofanira kuti iwewe unge uchizondibhadhara by the way, because iwewe unenge wakazorora uchitadza kukwirwa nekuti haudi kukwirwa nemurume wako. Inini nemurume wako nekuda kwekuti murume wako anotopedzera havi yake neshungu dzake dzese pandiri achindikwira, ende achindikwira anenge achiita sekunge achandibvarura. Now wava kunditi ndiri hure, unofanira kunditenda nekuda kwekuti ndiri kutokubatsira. Even paya pawakaita nhumbu 9 months murume wako ainge achuya kwandiri achindikwira almost every day nekuti iwewe wainge uchiramba kukwirwa. Ndakamuudza mukadzi uyu kusvika anyarara. So ndakazosangana nemukadzi uyu kuchurch ende aive akangonyarara. Ndikabva ndazofila so bad kuti apa ndiri kukwirana nemurume wake, apa honai kusuwa kwaakaita. Saka zvakabva zvazondirwadza. Ndakabva ndazotanga kufunga kuti dai ari mumwe nekutuka kwandakamuita angadai akandiendera kun'anga akandiuraya kana kundigadzira chaiko, but she chose kunyarara zvake. So ndakaona kuti hazvisi nice kuramba ndichingokwirana nemurume wake. Ndokubva ndazomunzwira tsitsi. So ndakabva ndazoramba murume wake. After ndaudza mufesi kuti inini handichadini zvako. Akabva azozviramba akati kana ukangondiramba ndinoposta manudes pictures ako pasocial media haufe wakandisiya. Ndakapinda pakona murume ari kuramba kurambwa. So ndakabva ndazorega kurara
naye from there, asi nanhasi anongonetsa. Akatombosvika pakuheka foni yangu mukomana Asi apa ini ndikadanana nemumwe mufesi anenge achiona mamessages ese. Ndakatomboedza kumutorera peace order asi anongoramba achinetsana neni kuti ari kuda kurara achikwirana neni. Ndakangoona kuti handingakwanisi kuramba ndongorara naye since tichizviti tinonamata. Mukomana Asi apa he is an evangelist kuchurch, inini ndichiimba futi kuchurch, so ndakangoti regedzai ndisiye zvangu. Kana mava kuposta itai zvekuisa riri voice note renyu mukoma nekuti rangu rinozozivikanwa. Hey vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa as a WhatsApp voice note ichibva kuna vahanzvadzi vedu, ndo nyaya yavo iyo. Hey, zvakangoma hazvo vedu we. Please ngatizamiwo kuti tinge tichitaura navo mucomment section, asi I think kuti masecrets awa anokwanisawo kubatsirawo kuti both vana baba nana mai, once you get into a relationship, kana masarudza kuti muri kuda kuti munge muchizogarisana muri mose, munge muchizozamawo kuti munge muchifadzana nepose pamunogona napo, ndo donzvo rechirongwa ichocho. Kunana baba avo vanenge vachidawo kudzidziswawo kuti kana ugere nemudzimai wako zvinenge zvichifambiswa sei, please feel free kuuya kuchina chana baba, then mobva mazongodzidziswawo murimowo muchina ichocho chana baba, vana amai muchidzidziswawo muchina chana amai. Please, what kind of a lesson have you learned pa message iyi, pa confession iyi? Zvikuru sei kana tikakwanisa kuwanawo macomments anobva kunana baba kuti sesu sana baba tadzidzei pa confession iyi, tinokwanisa kutobatsirikana.